Tinokuchangamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa. Nhasi tapindawo mudare rasekuru Gushi umo mune murume afamba nemadzimai ake maviri ane nhau yekuti bonde kana kuti bota harichaitika kuimba yamainini. Regai tipinde mudare tinzwe zvizere. Wakati kwa sugu dino palangu wakati kurovio naika boom wapelewa ya ndibonani takulandirani kwambiri ndibapo mafika muno mzinda matu ndio munyumba matu muno moti mbapatira basa zvakunesa byense zvakuvuta byense tinsanga tinozana muno palibe chekuvuta ndibapo kwambiri yakanaka Kangamire. Hunde Munzira dzawo waseku. yakanaka Vaizvanetsa mukati memusha waseku nimwe chipanga chocheka nosoro nora waseku. yakanaka Sangana nawo waseku. Mira umarusi amundiuze zvamafambira ndawa inini zvamafambira ndini ndozvitsvaga mukanditaurira ndimi zvamafambira hatizoziva kuti mafambirei ende imi hamuzoziva kuti mafambirei zviri nani kuti imimi mauya mogara pasi mapereka madai momira vakadaro mondo zvichataurwa nedare kuti dare rinenge richiongorora zviripo zvamunenge mafambira chimwe ndiri kuona pane nhoroondo baba vane madzimai avo pano nyaya yokusawirirana pano nyaya isiri kuzwisisika ndiri kuedza kutsvaga kuti pano kuroyana kuripo here kana kuti pano zvipambo zviripo kana kuti wabirwa mombe kana kuti pano zvaitika asi dare rangu pano riri kunditaura mashoko akanaka kuti kwete vana hawana kubirwa mombe hapana chaitika mukati memushawo hamuna kufiwa asi kuuya kwawaita pano zvanetsa mukati meimba yavanogara vakadai baba vauya nemadzimai avo mairi asi pano zvaakunetsa nhasi pano zviri kushungurudza muupenyu hwavo zvavatadzisa kuti wanyatsogara zvakanaka pamba ndosaka vafunga kufamba Ndizviri. Wangu waseku pano zvanetsa mukati memusha waseku. hondo yandiri kuona baba vauya nemadzimai avo uyu ndiye mudzimai mukuru ari pakati uyu ndiye mudzimai mudiki ariko kupedzesera asi vauya nemadzimai avo mukati pane dambudziko riripo nhasi raakushungurudza vapereso kufamba kwavaita taakuwanetsa ndechekuti baba ava pachezvavo mumba mavo mukurarama kwavari kuita mukugara kwavo pane dambudziko raakiitika mumba vakarara regai nditaura ndau yebonde kuti ndo yaakunetsa muimbai kuna amainini hakuchafamba zvinhu kuna amai guru kwaakufamba zvinhu ndo paakunetsa kuti nhasi uno vana baba avafamba vaita zvakanaka asi dambudziko raapo raarebonde vaamainini hakuchafambe nyaya vaamai guru nyaya dziri kufamba wachindopinda mumba futi iri kurira havasi haisi umbomira kunzi ichazomanikidzirwa ifuti iri kungorira chete asi vakapinda vaamainini kanyangwe vakatroyakiiridza zvakaita sei kunyange vakaisa mabara akawanda sei hapana kana chifuti haisi kubvuma kurira Ndizvira zuru. hai ndipano ndaiwanambo isachame ndimwe inchadiri kulibe zviri kufamba ndilozvo ndikambomukhalalewa ndipano ndikalondola mbuyo ndikaonesezai kuti isachame ndimwe vantuwo achadiri vari kuvutika nkhani ya bomba ifi kwathu kuwachewa kuchuta timbati bomba yakanaka hombano asi muchiti bomba ngati dambudziko raamumba ndopataakutsvaka kuti kozvii zvaakuitika ndava ndikacherechedza ndikaitarisisa nyaya iyi ndinoona kuti amainini vaane nzara nguva yadhonza paane nguva yakareba mwedzi nemwedzi hapana chiri kufamba mumba baamai guru aiwa hakuna nzara bota riri kudyiwa kuseni bota riri kudyiwa masikati bota riri kudyiwa manheru kunyange vachipinda muko kutanga kourara bota vanorara vadya kairi kana katatu asi kwaamainini raramba
Ndine mukadzi mukuru. Imimi nai mai hatisati tasvika kwamuri imimi tichiri kutaura nhau iripo iri kuitika mukugara kwenyu kana kuti muupenyu hwenyu tichiri kufamba nanhau yekuti bonde riri kuramba kwaamai nini asi kwaamai guru rekai ndimbotange ndadzoka kuna amai nini mai zvane nguva yakareba sei mumba musina kuona bomba zvakanaka ari kunjanira ari moso nai baba kwaamai nini kwaane gore ragore ko zvariri gore kwaamai guru ari kudya siku zonse ari kubuda muri kuti here imimi baba imimi uku zviri kuramba kufamba nechikonzero chei? Inini handisi kunyasoziva kuti tingati chii chiri kuitika tichingoti todawo kudai nekudai zviri kubva zvaramba kumbozama pano nepano tazama taenda takatombodawo kumbotenderera tichidawo rubatsiro asi maenda maprofita nemaprofita makaenda n'anga nen'anga asi chiri kubuda hapana ivo amaininiwo vari kutomboturaiwo kufambawo kun'anga dzakawanda kwese kuno n'anga dzinomukurumbira kupi nokupi mawazama asi chiri kubuda ipapo hapana uye nyaya iyi haisi kubuda zvakare kuti inyatsobuda kwese kwamafamba kuti zviri zviri kuitika hazvisi kubuda no nhasi tomauya pano taakuda kuchitsvaga nyaya iyi manje kuti zviri zviri kumboitika muupenyu kana zviri zviri kumboitika mukurarama ndiri kuda kudzoka panyaya yangu imwe chete yandakuda kutaura nemi regai ndichiende kuna amai guru naye amai guru nyaya iyi munoiziva here iri kuitika mukati menachandoziya sekuru ndinotovada semawiro avakaita ndinogarisana navo zvakanaka murudo mukugarisana hapana chinonetsa amenini vangu ndinovada ndakangovatambira sekuya kwavakaita handina zvandoziya asi makavatambira kapfuta icharire handisitomboziva kuti zviri kufamba sei ndinotovada wakakuudza iwe here baba ava kuti kwaamai nini hakuna chiri kufamba wakakuudza here baba havana chavakandiudza baba havana chavakakuudza ini nai baba makambovaudzawo here amai guru ava kuti kugara kwandikita munomba muno zvinhu zviri kufamba asi uku hazvisi kufamba kudya lini ndakatoita kubvunza ndichitovaudza ndikatovabvunza ndikati pane zvikuitika nekuti iyo vanotoziva kuti tinotofamba nenyaya iyoyo ndizvozvo ratova gore ratowandisi hapana chiri kufamba asi regai nditange ndabvunza amai regai ndikubvunzei wamai nauye ndiri kutaura pano tauda kuti wawanewo bonde ramuri kuwana mazuva ese ndava nokuti kugara kwamuri kuita ndozvokuti raakuita sekunge zino riri kungosekera kunze zino riri kusekera kunze ava amai guru vanoziva nyaya yakaitika wakagadzira murume vachiti amai nini kana vachinge varwadziwa amai nini kana vachinge varwadziwa vasaiva bonde vachabuda vachienda kana kuti vachadzwa nzara kana vanzwa nzara votsvaga chikomba wobatiwa nechikomba checho wodzingiwa woenda kumba asi washingirira vari mukati memusha ndau iripo indau yaamai guru vanganditsvenge vangatenderere asi ndau iripo ndeyekuti wakagadzirwa wakapuwa mushonga nemumwe murandakadzi wechikuru wavanoti wambuya munun'una vaamai asi nhoroondo yangu ichindibata iri kuti munun'una vaamai hongu asi uri munun'una vaamai wopamutupo wokuti amai wavo vaneera ngara iye vacho wavaneera ngara ndobva wanotodziwa ngara wasvika wakanopuwa mutombo wawakapuwa wokusunga murume vanozwika wasekuru munzeve dzavo baba muchiri kuziva here imimi mumwe musi mai wakauya pamba penyu muchiwapuwa imimi muchidzi ava ndaamai pamba penyu imimi waidzi ngara wamaidzi ndiwo wamai munun'una wamai wokwavo mukuru muchiri kuwasiva here wakauya gorera ilo iri munana chanywa panyuye vakanga varipo pamba penyu imimi wachidzi ndiwo munun'una waamai asi unun'una wacho waidzi mutupo waamai wangu nomutupo wavo asi kudzidza ravo ndo zvaitawa izvozvo muri kumva asi zvadaro manje wabvuma shoko ratiri kudakidza kutaura nderekuti aba amai avo vazoenda manje vakatoenda mazuva akanga uya kobvunza zviri kufamba here pawakauya amai avo munzeve dzavo wasekuru kuramba zvavo wasekuru hapachisina kuramba hapana kurozedza bwino ngavataure chokwadi nokuti taakuda kuponesa kuti vasikare bwino sekuru mina nditaure chokwadi yambuya vakauya ini ndaida kudzivirira murume wangu nokuti murume wangu ndomuda hatingagare tiri vaviri panzvimbo imwe chete ko makadii kuzvitaura kumashure kwese imimi makadii kuzvitaura kumashure kwese manga muchitaura muno muchiti amai ava manga muchitaura muchiti munovada chaizvo amai ava zvino nhasi uno imimi pano maivada zvipi ude sekuru
kutona zvabudira pano kufamba kwese kwateta zvaibuda. Omba rume. Pum. Ndi mitsotso imweyi. Amwewa chadidi walikuwa veredadi. Kuti ana adaine pandaponyeka. Tsono kuphonya kwa machita imwepo. Munchosa mpinda milando kuti mumbati mpinda milando. Ndi ndalama munchosa kuti nawo ife pano ndathetha nabzo. Unchuza mubalewe. Kuti nada ife pano ndaphonyera mwamuna wangu. Ndaphonyerani mai. Ulikumva bwino. Pale ndofana kumberwe gerero kuno murume wako mudzimai wako. Na uiripo ndoya kuti omba rume. Tisingade kutenderera kana kuti unzvenga. Baba imimi pacho zvenyu ndiri kuda kuti zvinhu zvipere nhasi. Hatisi kuda kunzwara mangwana. Ndiri kuda kuti nhasi ndavanokuti amai yawo. Chipfeko chenyu chomukati imimi baba imimi. Makachosa usaru. Chipfeko chenyu chomukati chakabviswa shinda. Munonzwa usaru. Chipfeko ichocho ndo chakabviswa shinda wakagadzira. Zvino shinda yacho wanayo kumba. Zvatakuita pano ndezvekuti muchibva pano baba muri kuenda kumba. Munondizvira? Masvika munopuwa shinda. Kana mapuwa shinda iyoyo, iyo pachezvo wanaipfira mate. Kana waipfira mate, wanoenda kunoisungirira pabhurugwa renyu. Iroro chipfeko wanochiziva chipfeko ichocho. Ndokuti muona zvese zvochitika. Zvose zvinkonzeka. Wachingodaro nhasi uno muri kuenda kunorara kwamai. Bomba riri kupita. Wai nhasi uno makazanga izvozvo zvomutamisana namai. Bomba riri kupita. Zvamakaita mai hazvidikani. Makatokanganisa musandisekerere. Makakanganisa. Hatinde hunhu hwakafanana nehwo matare muno. Ende pamauya mungadai mataura nyaya ino zvakanaka. Iko zvine zvichionai tichipedza dare tinoda muripo. Wazvamakanga maita munodai. Muchabhadhara mari inokwana kuita $300. Basa dzamanyasi. Hatina zvimwe zvatinoda kuzotaura kana zvimwe zvatinoda kumbotenderera. Mapedza kubhadhara kana muchibhadharirwa nomurume wanyika muchibhadharirwa nani. Matipedzera nguva yakuti tichitaura nyaya dzakafanana dzakadai. Zvino zvatakuita ndezvokuti imimi pachezvenyu makuenda kumba munonowapa shinda yamakatora. Muri kuizwa shinda ino? Ndikuzvinzwa sekuru. Munonovatora shinda iyo yamakatora yakagadziriwa yakasungwa kumusoro nokudzasi. Munoidambura moisunungura. Wari kuzvinzwa wose. Sekuru asi mukadzi uyu akauya pamurume wangu ndomuita sei sekuru? Mai, zvekuti akauya pamurume wenyu akadiwa nemurume wenyu haana kudiwa nemi. Chitaura chibvunzai murume wenyu nyaya iyoyo. Kuti ndichaita sei? Ndava nokuti iyo murume ndiyo wamunobvunzana naye. Makanga mazvibvuma makazvibvumirei pakutanga. Ndasingabvume nemoyo wese sekuru. Maisabvuma nomoyo wese maida kuzvizoite sei? Ndada kugara ndega pamurume iyeye. Omba rume. Muri kunzwa nyaya iri kutaura. Hali yungi chaiziwesha. Vari kuti mukadzi iyoyo hasi kumuda. Achaenda chete. Pamusoro sekuru. Inini handida kuuya kuinga maiguru. Ndakavenga murume. Kana kusunga kwakaita murume gore rese vachiti inini ndicharwadziwa ndichabatwa nechikomba. Hazvishande ndakatomirira murume. Ndosaka tauya pano sekuti mugadzire murume wangu ave baba samazuva ese pamba. Murume wenyu ari kunogadzirwa nhasi. Bete mangwana. Izvi zvavari kutaura izvi vari kutopedza nguva. Kana vasina kuzviita izvozvo, ndiri kukukumirai kuti mudzoke pano mese. Kana vasina kunge vazviita, munodzoka pano mese. Kana madzoka pano mese, tapedza madzoka panapa. Ndini ndichasimuka ndichokuratidzai pano shinda yacho. Kunyange wakaisa mvura ndini chanoitora mvura macho. Asi chandiri kutaura ndechekuti muchasimuka pano vanokuratidzai shinda iyi. Woisunungura pawakasunga, yakasungiwa pfundo mbiri. Irakaita sedhirau. Rakasungiwa kumusoro, rakasungiwa kuzasi. Saka ndiri kuda kuti mosunungure. Imimi muchisvika baba imi ndimi muchasunungura vachakupai. Mosunungura kumusoro, mosunungura kuzasi. Pane kashinda karipo kakarudunurwa pachipfeko chenyu imimi. Ikako kashinda ikako munobva makaisa mumoto. Mozodzoka pano muchitaura kuti bvute yeye akutorira. Vanenzika vasekuru. Ndatenda sekuru, ndatenda chose. Saka chimbobuda henyu panze. Imimi hai muno mashoka muri kutaura. Mashoko ndinawo sekuru. ndekungoti nini mwawanira ndakangoitarana nababa vaka ndosvika mukufa ndinawo ndizvozvo aiwa hapana kuenda amamanisanaa idzi nyaya dzenidzokumba kwenyu vanotikuta nyaya yekusungiwa kwomunhu dzokukonza apori izvi nkhani pano nadapori kuchedza zvankhani banje ndotenda sekuru ndongoda hangu kuti nditaure chinhu hwani chete chekungoti hakusi kuti handisingavadi ndozvavasinganzwisisi asi aingoona wekuti mukugara kwataitoita ndizvo ivo vasati vauya tingangoti up to today vane pamuromo pavanapo vanoti taurei ende kazhinji kacho dzimweni dzenguva bonde chairo ndo rinoshandiswa sechivhiko zvese zvatinenge tadi takonana ndo zvakazoita kuti ndizotsvaga chi kunangu
zvakanaka zviri kureva kuti panga pano kakunyimana kakaitika pakati zvakazokukonzeresai kuti mimi manga maane nzara mukuwanawo nzara ndio mavazonotora amainini wachiuya manje gondo riyebvaravharika pasisina ende inini ndakatoona chiri chinhu chachakanaka kuti nditore mainini kuita kuti panguva yatinomboti konani yaya ndokutorawo mhepo ndiri kupi muri kuita kuenda kwakazaiwa zvakanaka chimbobuda henyu panze tichakurukura chimbobuda endai panze mbomirai zvekutaura endai panze tione kuti nyaya yedu inofamba sei. vateereri nevatari ndofunga mangozvinzwira nyaya yebota kana kuti nyaya yebondi iri kunetsa kwese kwese. Maiguru vanga vachitobheja kuti wangu murume handisi kusiya. Mainini vakati aiwa ina handina kufambira iwewe ndakafambira murume. Sekuru vazoti aiwa kana muchinge mapedza kuita zvandati mutauri munofanirwa kudzoka mudare. Tinokutendai vateereri nevatari vangu vakatasa pano. This is Yabuda TV, Hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of Vusi. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media. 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 Kuchinja vision, yema ghetto youth. Kuchinja life, yema ghetto youth. Kutipa nzira sema ghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly.